Former CIO Deputy Director General Lovemore Mukandi vobuda pavidhio ramuri kuona aiwa rinopostanwa kumune kozwa mozwa kuti aiwa because their Intel Unity Intelligence Unit inoexposa zvese. Panapa toona kuti aiwa this Lovemore Mukandi anouya achitaura mashoko ashoka vanhu, mashoko ekunyazo kuratidza kuti aiwa magara enyika yeZimbabwe the move yakaitwa muna 2017 makatokanganisa aiwa uchi hwakanga hwakarongwa naRG Mugabe. Vanoona kuti aiwa murume uye akanga akangwara, akanga aona kuti aiwa eji yake yakuenda, aiwa kurarama kwake kwakuita kuchitapudzika kuchiita kushoma. Izi successor aiwa wakanga akaronga izvo zvakazoitwa naugaro nyika yeZimbabwe. Ndadamina mashoma mudaniko panapa ivo subscribe like on the bell icon timida panapa bendo ikozwa mudanyura chiti President RG Mugabe preferred Sidney Sekeramai to be his chosen successor, said former CIO Deputy Director General Lovemore Mukandi. In this video ramuri kuona iri aiwa you can go back yende ikozwa anomuda achitaura mashoko aiwa ekuti aiwa vakomana vamuri kuona vana Idi Mnangagwa aiwa pamwe nemaallies ake aiwa they did not want kuti aiwa vana Sidney Sekeramai aiwa vapinde onto power kana kuti vasucceed aiwa RG Mugabe. Zvamuona ndozvakazolida to the coup. Panapa anouya achitsanangura mashoko ari shocking. Panapa vanhu zvanyazvoona kuti aiwa ndingadai tiri maoko ana Sidney Sekeramai aiwa pamwe zvingadai zviri nani nekuda kwokuti aiwa RG Mugabe angatozviona kuti aiwa vamwe maleaders amuri kuona havaiti, vandoona vandoziva kuti aiwa vanokwanisa kuona welfare yemacitizens nyika yaprogressa ndivakomana naSidney Sekeramai. Tudze mafunguro aipo tudei pamusoro pechitwi chipinda kune section yedu dzemafunguro enyu. Sana subscribe like and turn on the bell icon.